make sure you leave a comment otaura kuti zvakaitwa naVaNyusi izvi VaMnangagwa vanokwanisa kuzviitawo here vosiyirawo vamwe. Amen. Kuti chimuti chiri kufamba sei apa, rega tinzwe kuti haufara. On October 9th, my country will elect the President of the Republic, members of Parliament, the provincial governors, and members of the provincial assemblies. Myself, I will not run. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka kuti panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungowagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti ase nekukunza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios, chitubu che content. Right, panapa pane mubvunzo uri kubvunzwa nevanhu vakawanda kuti hanzi President Emerson Dambudzo Mnangagwa vanokwanisa here kuitwa zvakaitwa nemumwe wavo mutungamiriri wepaMozambique apa vaPhilip Nyusi, kuti aiwaka 10 years zangu dzakwana, 2 matema angu akwana, ndaakuhenga mabhutsu. Sezvo tiri kungovanzwa kwese kwavari kuenda zviri kungonzi 2030 vachange varipo, 2030 vachange varipo. Ameno ndonyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje. Saka ndine clip randinaro randoda kuti ndiplay, and then wondiudzawo kuti unofungei, wosiya comment yako mucomment section, wotaura kuti zvinoitika here zvakaitwa kuMozambique izvi kana kuti hazviitike. Mawanika sezvamunoziva igaro ziva. Ndisandapinda munyaya yangu ndotanga nambokuudza kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzo dziri pascreen apa. Nditi kana une nyaya yaunayo ndauda kuti ndifambire futi, ndibate futi pasame namba idzodzo. Handitika toita sei? Tofambira nyaya dzacho. Handitika nekutoti isusu ndo basa redu, ndo zvatinowira panapa zuva nezuva kuti tiite sei? Tifambire nyaya idzodzo. Handitika gwenzi rephytomed, gwenzi ranetsa zvamanje manje, gwenzi riri kutora mari, gwenzi riri kurapa, gwenzi riri kuita kuti vanhu vagare vane hutano. Gwenzi iro rephytomed iro ndo randiri kutaura kuti kana wanzwa advert inoyi une problem, une musoro, une mudumbu, une musana unorwadza, uri kutadza kurara, une chipi nechipi zvako chingangonetsa pamuviri wako, aiwaka iri ndo gwenzi rekuti unofanira kugara unaro mumba. Handitika saka bata koni kana kubata fochi kana kubata nyari. Kana uri kuSouth Africa bata koni nafochi, ndo vanhu vacho vari kuita manamba ari pamusoro apo. Kana uri kuZimbabwe bata iyo namba yakanzi nyari iyo. Handitika I think ndanenguva refu ndichipromisa kuti ndichauya panapa nevasikana ava tichimbokurukura vachituonesa kuti gwenziri rinombonyasoshanda sei, zvakambonyasomira sei. Handitika saka vari munzira muchaona ndauya neinterview yacho. Handitika open an FNB bank account using a passport without permit. Aiwa permit haina kana basa, chinongodiwa ipassport yako chete. Bata Michael panamba idzo dziri pasapo womuudza kuti Michael ndabva nekuna DJ Holly, vataura ivo kuti iwewe ndiwe munhu wacho anokwanisa kundibatsira kuti ndivhure a bank account. Handitika FNB bank account. Saka batai mukomana panamba idzo moitirwa mudiginyira wacho. Handitika right, rega tijambire munyaya tinzwe VaNyusi vachitaura kuti muna October aiwaka ini ndakumboita sei
ndakumbosiya ndimbosiyira vamwe mawani kaya rega tipinde muvhidhazha nditika. Make sure you leave a comment wotaura kuti zvakaitwa naVaNyusi izvi VaMnangagwa vanokwanisa kuzviitawo here vosiyirawo vamwe. Ameno kuti chimuti chiri kufamba sei apa, rega tinzoti haufara. On October 9th, my country will elect the President of the Republic, members of Parliament, the provincial governors, and members of the provincial assemblies. Myself, I will not run. It is at this moment I want, on behalf of myself and my family, to express my deep gratitude to the people of Zimbabwe, your government, Mr. President, and to you, my dear brother, for the affection and the support provided to me over the last 10 years that I have served the Mozambique people. It has been a privilege to work tirelessly with you, Mr. President, to keep alive the traditional relations of brotherhood between the Mozambican and the Zimbabwean people. I am proud of what we have achieved together. I am confident that, Mr. President, you will continue to guide relations between Zimbabwe and Mozambique towards the progress of both countries. I ask all Zimbabweans and the Mozambicans to maintain the mark of our good relations and our country's old commitment to building prosperity together for our peoples and for our SADC region. In my last communication to the Mozambican nation through the National Assembly, without triumphalist feeling, I stated that Mozambique is growing economically and the nation is moving resiliently towards sustainable development. This is my belief, and I have faith that it will be so. Finally, we invite all entrepreneurs attending this show to use this opportunity and as a unique platform for identifying attractive and viable business opportunities. Right, mamunzwa mukuru weMozambique achitaura kuti aiwaka inini zvekusvika 2030 aiwa ndendisisipo. Ameno kuti munoti chii nazvo kuti wedu mukuru 2030 ari kutoshedzera kuti anenge aripo. Ombotaura kuti aiwa ine ndichatedzera constitution, ombochinja futi. Ameno kuti zvichafamba sei. But maonero ako iwo nemafungiro ako iwewe unofunga sei kuti 2030 here zvaitwa naVaNyusi izvi VaMnangagwa vanokwanisa kuzviitawo here kuti aiwa ndamhanya 10 years dzangu pandasvika ipapo ndipapo 2 matemu angu ndakusiyira chimuti kune mumwe handiziva hangu ipapo. Siya comment mucomment section wondiudzawo mafungiro ako nemaonero ako. Handitika ndisandaenda zvamanje ndangotaura nezvegwenzi rephytomed iro gwenzi riri kunetsa zvamanje ndo gwenzi raunofanira kugara naro mumba iro. Unongopiwa gwenzi rinoenderana nedambudziko raunenge unaro chete, zvimwe zvese zvaratodhirama. Ukateerera vanhu unosara uri wega. Handitika saka bata nhamba dziri pamusoro apo dzakanzi koni idzo kana uri kuSouth Africa, kana dzakanzi fochidzo kana uri kuSouth Africa, kana uri kuZimbabwe wobata idzo dzakanzi nyari idzo. Handitika ndo vasikana vacho vari kumhanya chinhu zvamanje. Handitika saka bata nhamba idzodzo woita sei wobatsirwa. Handitika kana wasangana neeni dambudziko nekudhila navasikana ava, aiwa ndibate nhamba dzangu dzakaita sei dziripo, munodziziva mese. Handitika so ndonyanga chingofamba nayo. Ameno kuti munozvionawo sei kuti VaMnangagwa vanokwanisa kusiyawo here zvaitwa naVaNyusi izvi vapedza matemu avo maviri. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotera.